Hello guys, tokuchingamidza muchirongwa chenyu chamasecrets namaconfessions tsoka zvekare nenyaya dzenyu. Nyaya yedu yekutanga ndokumbira kuti muiteererese. Glory makadii, ndinongoda kutenda chirongwa chenyu chitupavigai. Nyaya yangu yakamira sekudai. Ini ndiri mudzimai ane makore 43. Ndakaroorwa mugore ra2013 ndiine vana vangu vatatu. Murume akatonobvisa kumba kwedu. Taive tatanga kufambidzana 2011 August. Mwana wangu mukuru wa1997 musikana, 2000 mukomana, 2003 musikana. Nyaya yacho yakamira yakadai. Murume akandiroora aiziva kuti ndine vana vangu vaigara nevabereki vangu. Akati vatore muna 2014 ndikatora vana vangu. Iye aiva akasiyana nemukadzi wake, aive nevana vatatu vakomana, asi handizivi hangu chavakakonana. Dambudziko rakazotanga 2014 muna February. Tete ndakaita mimba. Kungoita kwandakaita mimba, murume akabva anditiza. Atiza tete, ndakaita stress. Mimba ikabva yava ne4 months. Tete akadzoka muna August akandinyengerera, ndikanzwisisa, ndikamugamuchira. Kubva kudzoka kwaaita ndakatanga kubleeda. Mushure mekusangana naye ndikangoti kuda iperiod. Ndaiti ndikati 2 weeks kuperiod, 1 week ndisiri, 2 weeks kuperiod, 1 week ndisiri. Kubva kudzoka kwake August kusvika muna November 2015, gore ne3 months ndichibleeda. Tete kusvika ndachenuruka. Ndichatidzokere kumashure, pamba pangu pakauya mukadzi aiti mukadzi wemurume wangu. Akanditi, saka iwe ndiwe uri kuti unogona kugara nemunhu ane munhu wake? Ndikati, shona yenyu handina kuibata. Ane munhu wake ndiani? Akati, murume uri kugara naye. Ndikati, ruregerero. Akanditi mukadzi wake akashaya, asi ane vana vatatu vanogara nagogo vavo, mai vamai. Handina kuziva kuti muripo mai guru. Ndobva asiya nditi ndoda kuona kuti muchasvikepi. Apa ndaive ndava nepamuviri. Ndo paakaenda. Murume akauya ndikamubvunza akazviramba. Ndikabva ndaita 3 days pamuviri ndokubva papa. Ndochipfuurira mberi. Ndakableeda tete. Ndikazobatsirwawo navamwe mai kuti zvipere. Zvapera tete. Ndakangotanga kuti ndikasangana nemurume wangu ndairwadzwa nemusoro, ndichinzwa kutsva. Aizosara opedza ndisachagoni nekurwadziwa. Otondipindura kuti ndirare zvakanaka. Ndikazopepuka pandinoda kunogeza maprivate parts angu tete, tonzwa kunge munhu atsva. Zvakaramba zvichidaro, murume akatanga chipfambe. Akatenga mota yake Navara tete. Ndaiti ndikada kumubvunza zvaari kuita, ndairohwa. Ndarohwa tete kusvika 2016 June. Tete ndakatanga kuona mhopo kusikarudzi yangu ichibuda, ikatoti kure kure ndokubva yazodambuka. Pachibva pasara ronda. Ronda iroro harina kuzopera. Apa ndanga ndatuwa nemwe mimba. Tete ndakazobatsirwa nemwana mukomana 2017 February. Ronda racho harina kupora. Tete ndakabva ndanobatwa HIV. Regai ndimbochema. Ndakamuudza about HIV. Akanditi, zvinoshamisei? Ndinozvisvora nekuzvituka tete kuti ndakaitei, asi ndinofara kuti mwana wangu ari negative. Ari kutosvitsa 9 years muna February uno. Asi murume akamitisa vamwe vana vechikoro vaviri vane vana vahombe negore kune vangu. Ndagara zvangu kubva zvandaita murume anga asachatouyi zvachose kumba. Ndikamufondera kuti uripi, anonditi unondidii. Ndoya kuzoitei kune munhu ane nhingi yakaora, achitaura nezita. Ndairwadziwa tete. Ndaive ndisina chekuita. Ndakasiya murume ndikaita move on. Tete ndiri mudzidzisi pane chimwe chikoro. Upenyu hwangu hwakufamba zvakanaka, asi dambudziko, kana ndikawana munhu wekufambidzana naye, handichina mufaro pamusaka peronda randinaro. It's almost 10 years. Ndinorwadziwa. Sometimes weight inoramba kubuda nekurwadziwa. Mafeelings chaiwo handichisina. Iye zvino murume akazoita accident nemota, akatyoka roko. Apa nyama dzake chaidzo hadzisisina kutsarukana. Akuti ndiregererewo tidzokerana. Ini ndakarwadziwa. Ndikachema zvakanyanya nekuda kwezvandakasangana nazvo nekurarama. Ndikafirwa nemwana wangu mukuru wa1997 ine car accident achibva kuchikoro. Hana kana kuuya kundibata maoko. Mukomana number 2 is married. Akakomborerwa nemwanasikana. Ava ne2 years and mudiki uyu ari kuuniversity. Saka chandichavavarira china itete. Murume akandidadira, akandisiya ndave nezvirwere hobo. Ndine HIV, BP, moyo, iro ronda tete. Ndo dambudziko rangu. Ndiri kuda kuti kuna second and X go your way. Nini ndakatohila zvangu. Mwana ndinochengeta.
This is a very complicated situation yekuti unotoona kuti unenge wanyeberwa kuti munhu haana mukadzi wacho unouya okuthreatena nhumbu yobva woita mhopo woita ronda, iye murume uya futi ouya nechirwere ovapa chirwere. Pavanotaura kuti ndanzi ndine chirwere, munhu toti saka zvinoshamisei? Apa munhu ari at their lowest, kicking a dog on its lowest. I don't know. But my question is, mama, makambono examine here ronda iri, makaritarisi here kunzi ronda iri chii? I think both amungaiti 10 years neronda 1. Ndoona rofungwa kuti ritarisiwe kuti ronda iri chii, muende kuchipatara and seek medical assistance. Sei zvichida kunzi kana munhu agwara, munhu aperezeka aita accident, avhunika iwo uzonzi chitora munhu apera, unomudii? Sei varume vachizofunga kurangarira kudzoka kana zvinhu zvashata? I don't know. Mozonditi ndinovenga varume. Alright, regai tipinde munyaya inotevera. Vatete makasimba here kuba kwakaipa hama dzangu. Gore rapera nguva iri yemuboora ndakawana nyoka iri mupoto mangu. Kuwana nyoka iri mupoto pachitofu chinopisa apa ndainge ndachekerera madomasi maonyeni ndikanogara pasi ndichiti ndichazvikacha nesadza. Nhasi sezvo ndaifarira muriwo yechibhoyi. Ndakagadza muboora wangu pamoto zvakanaka. Vanoziva kubikwa kwemuboora wakanaka vanoziva kuti muboora haudi kuvhurwa vatete, unoshwababa okufuva. Saka pandakanovhura poto ndakachema ndikanobuda panze ndingobengomora mhere. Muboora wainge wasanduka kuita nyoka, asi pane chokwadi chandisiri kukuudzai. Muboora wakasanduka kuita nyoka waisava wangu, asi ndainge ndauchochora mumunda wevamwe mai ndikazvipa, ndikatora ndisina kukumbira. Ndakachema, vavakidzani vakauya vakaungana vachishaya kuti chii chainge chichitora nzvimbo. Ndakatsanangura nyaya yangu vavakidzani kunovhunura poto kuona hai varimo vanyoka vakaleza zvavo. Pakarongwa zano rekuti dai poto yacho yandokuturwa kugomba kuitira kuti nyoka irowe. Ipapo ndipo patakarasika. Poto yakanokuturwa asi nyoka haina kubuda. Pana akauya nepfungwa yekuti nyoka nehutsi hunobuda pamataya hazvidyidzani. Pakatsvakwa pisi retaya rikapiswa kuti hutsi hwacho huuraye nyoka. Zvakaitwa, asi pane kuti nyoka ife yakatofuta. Ndakazobvunzwa nemaneighbors vatete panga pasina chekuvanza. Chero zvainyadzisa kuti ndainge ndaba, asi zvaifanirwa kutaura. Vatete takanotsvaka mwene wemunda tikatsanangura zvandainge ndaita. Mai vaya vakada kumboramba kuti vanga vabirwa. Saka ndakazoripa iri mbudzi. Vakanditi ndikumure hembe dzangu, vakandirova shamu 3 kumusana. Ndiko kwava kuronorwa kwangu. Ndakazotama pandaigara nokuti kungoti njwe ndindainge ndaenda kunzi avo vekuba muboora. Ndaenda kunzi avo vekuba muboora. Vatete nhasi chero ndikawana switi riri pasi handitori chisiri changu, handibati chandisina kupewa. Alright, tawanyadza vanhu. Regai tipinde munyaya inotevera. Makadii vatete? Mine haisi confession, asi ndinoda rubatsiro kuti ndodini chitupa vigai. I'm a woman age 27. Ndakaroorwa ndine 18 years. Murume wangu anga aine vakadzi 7 and I was okay with that because chitendero chedu chaizvibvumira. Taitogarisana zvakanaka nevamwe pamwe chete nahabi. Rudo aive naro handidi kunyepa. Murume wangu akazorwara 2023 akabva ashayika. Ndobva zvanzi vakadzi ngavagarwe naka. So takanzi munhu achanogarwa naka nemurume waada. Unotokumbira kuna nabankuru kana bamunini kuti ndokumbirawo kuchengetwa sezvo waiva musha mukuru. So pana bankuru vangu vakandinyenga ndobva ndabvuma, ndivo vakandigara naka. Takagarisa nabankuru vaya, asi vaive nevakadzi vavo 6. Mazuva ekutanga babankuru vaindida, taitonzwanana. Ndakazobata pamviri after 3 months murume wangu ashayika. Ndakaroudza bankuru anova murume wangu, akati it's okay. Nyaya yakazotanga mimba yaane mwedzi 2. Murume anga akutsvedza akundiignore. Ndaiti ndikataura chinhu aingoti okay, asingaiti action. Ndakazosvika pakunosvara mwana wangu mukomana. Munhu anga azova wezi. Ndikavabvunza kuti muchiri kundida here? Akati chikafu aitumira hake sekuti ndakangoramba ndiri pamba pemurume wangu wekutanga sezvo takanzi tirambe tiripo. Kumuona achiuya pamba ipapo aiita once in 8 to 10 months. Ndikabvunza aiti ndinouya 1. Ndandakangama kukuudzai kuti takagarwa naka tiri 3 asi ndini ndaiva mudiki. Vamwe vakaenda kuna bamunini nevamwe ana bankuru. Izvozvi ngoma ndiyo havandituki, vanongoti ndichagadzirisa.
Ini ndakakurira muchitendero chedu ichi chekwaJohani Marangi. Shoko rekwedu rinoti hanzi tsungirira dzimba. Ndoda kubvunzawo kwamuri tete nevadare kuti pane imbawo here apa ndandamboshingirira asi zviri kurwadza izvozvi. Pachifuva pangu pane zibundu rinondirwadza. Ndinoti ndodiniwo tete nenyaya yangu. Ndiisirewo muchanel menyu, ndichateerera ndichinzwa kuti munoionawo sei. She's 27 and she got married at 18. Chitendero. Zvakaoma. You know, when you're talking about religions, it's very difficult to comment. Mune makore 27 saka ndinofunga kuti muchiri mwana mudiki. Sezvatiri kuona kuti munhu anouya once in 8 to 10 months. Hai, zvinoreva kuti rudo hapana. Ndofunga vakanga vane ma-expectations. Unotoona kuti munhu akakusvitsa ishoko kuti ndokudai nekudai da kungoravira chete. Asi akati adlabota kwakudisappear. Ndochekutanga. Chechipiri ndechekuti pa 3 months makabata mimba within 3 months ekuti murume wenyu anga ashayika. Manga matomuchema here. Handisi hangu handisi kushora chitendero kuti kudi. But I also believe kuti uzoita move on unofanira kutanga wambopora nekuti murume anenge ashaya. Semaonero angu ndoona sekuti bamukuru havana interest. Bamukuru vaingoda kushandisai kubva zvamakabata nhumbu ndokubva vatsvedza. Semaonero angu ndoona sekuti imba hapana. Saka kutoita ma-expectations kuva expect kuti vachauya kana kuti kudini. I think zvoda kuti muzvisiye zvakangodaro. Handizivi kuti zvinoitwa sei mudare remusha modzokera here munoti ini ndakuda ndava single kana zvinoitwa sei handizivi, but apa musha hapana. Right. Kana uri muZimbabwe, uchigara kuZimbabwe kana kuti ugara muSouth Africa, usina work permit, uchida kuvhurirwa bank account, handiti tadzoka zvakare kuzokurimindai kuti pane inonzi FNB non-resident bank account. Iyi non-res account iaccount inochengeterwa ma-US dollars. Murege kuchengeta mari pasi pemetress ikweyo tokusivai kwayo mamisi mari account iyi yakanaka. I have it this one. Inoiswa ma-USD. Kana wakungopinda muSouth Africa kuti hello ndikupinda Talala unofonera personal bank, hello ndikupinda Talala ndaenda mugadzire mari yangu wosvika upuwa ma-USD ako. Then pane inonzi FNB account. Vanokuvhurira FNB account yecompany dzemakampani dzemabusiness ndo dzisingambonetsi hadzifuriziwi. Iyi non-res kana ukaisa marands vanoifurisa. Asi iyi FNB yebusiness kana kuri kuti kumabasa kwenyu muri kunzi uyai toda kuti mutipe mabank account hauna unogona kuvhurigwa. Chero vanhu vane masaluni dzidzai guys, let's just learn kuti tii vanhu vane account. Vanhu vane masaluni muSouth Africa kuno vane mabusiness, small business. Unoona munhu achoti haina ndina mari ndine keshi zvino ndokutumira iwale ndodoenda kuATM. Aiwa kwai uyai tikuvhurirei account. Then company registration, CIPC returns, then SARS. Okay, kanowiwa SARS. Pane vane ma-Facebook account vaya vane vachinzi toda tax number. Vanokuvhurira SARS registration. Handiti saka regai nditi run round. Company registration, FNB account opening, FNB non-resident account, CIPC returns, SARS. Contact them on that number. Handiti neVAT. Pane vamwe vanhu vanenge vasina VAT vaya. Sekuti unogona kusauya kuSouth Africa utenga mota yako ye1 million konzi VAT 15%. Kana usina VAT number ugona uclaim. Handimoziva kuti kana une VAT number unongodzoka usvika kuti ndogara kuZimbabwe. Maningiriki nangu ndachitenga mota iyi VAT yandabhadhara ndipe mari yangu wotoclaima VAT yako. Handimoziva. Saka iyo number wafonerei. Takazvarwa tiri 2 ini nesister yangu. Ini ndini gotwe. Upenyu hwedu hwairwadza. Takakura tichengetwa nasekuru nagogo. Momu vaive kuHarare vachitishandira kuti tiwane kurarama. Asi tanga tisina kugara zvakanaka pamba apa. I remember tichienda kuchikoro kure, tichimutswa kuma4 kuti titange kusakura. Tochera mvura, tobika porridge, todya toenda kuchikoro. Apa kwanga kure apa tichibayiwa nematombo pasi petsoka. Momu wangu waitumira asi zvaitengeswa chikafu nehembe dzacho ivo vodya mari yacho. Taiti tikabva kuchikoro taisvika pasina chikafu tozomirira sadza manheru. Apa ndinenge taenda kuchikoro tadya porridge ndiro ratinenge taswera naro. Madays acho taigara kumusha. Sekuru wangu wanga wakaromba. Mhiko dzavo dzanga dziri dzekuti waifanira kurara nemwanasikana wavo anova mai vangu. Vaibatwa chibharo. Vakabatwa chibharo vaine 14 years. Ndipo pawakafunga kutiza kune murume wavo wekutanga. Hama dzavo dzikavati wadzoke kumba. Wakaramba wachiti chero vakaripota kumapurisa zvaishaya basa. Saka mama wangu vakazobata nhumbu inova yasisi vangu. Hama dzavo dzikati ngaibviswe nekuti ndeyababa vavo. Saka mama wangu vakazobata nhumbu inova yasisi vangu. Hama dzavo dzikati ngaibviswe nekuti ndeyababa vako vakakubara.
saka vakavabatira mushonga wekuti murume atize ndobva murume uya atiza. Sisi vangu vakanosiyiwa kuna gogo mai vavo, zvadaro varoorwa futi vakabara ini. Sekuru vangu vainge vakabata mushonga wekuti mama vangu vasagara nemurume, zvadaro vaitishandira vachitumira chikafu nehembe asi zvaitengesewa. Saka mama rimwe gore vakaenda kwaChiyadzwa, makore iwawo zvinhu zvainge zvakaoma. 2008 vainoita zveDiamond, vakanonongawo ravo vakasheyana, vakabva vauya kumusha kwataigara vapa baba vavo mari yekuti vatitengere chikafu. Vakati pavakasvika kumba vakawana mari yavainge vasiya musisina, dhoo rakalokwa, baba vavo vakavabira mari nemushonga. Madheizi aya sekuru vakavaka imba muHarare, vakatonoigara. Indaingorwara kusvika pakuda kufa. Mai vangu vakandiendesa kuchipatara. Vakandiendesa kuchipatara ndikabatwa HIV, ndanga ndine 8 years. Ndakarwadziwa, ndakatanga kumwa mapiritsi. Saka I remember sister yangu payakatanga kutevera, vaiuya pakati peusiku, ini neudiku handaiziva kuti vaiuya kuzoitei. Ndanga ndasirira. 2009 mama vakambozama kuenda kunohodha zvinhu zvekutengesa, vatori munzira kuenda. Vachangoyambuka bhodha, gumbo ravo rakaoma kunge munhu astroka, rikamboda kuchekwa, kutoda kudamburwa gumbo rese. Vakaramba vakadzoka kuHarare. Mai nababa vavo vakati uri wedu, hauna kwaunoenda. So vadaro mama vakagara gore rese vasingagoni kufamba. Ndovazobva pamba pevabereki vavo zvenharo, ndipo pavakatanga kunamata vachikumbira kubuda muuromba, asi nenyasha dzaMwari vakakunda. Sister yangu yakaroorwa ane 17, ini ndikasara zvangu ndanga ndiri grade 5. Gogo vangu vakati ndiwe wawa musikana webasa pano. Ndaimutswa kuseni kunochera mvura kuma4 kunobata line remvura, ndosiya ndachera mvura 6 mabuckets, ndotsvaira mba, ndobika porridge, ndodya, ndoenda kuchikoro. Ndichidzoka ndaisvika vabika, ini wasina kana kundisira chikafu, ndonzi suka. Pamumba ndaidzoka muine tsvina, ndotsvaira futi, ndobika. Saka ndakazwa munhu anorwadziwa, ndanga ndakuabira mari kuti ndikwanise kutenga mazepe ekudya. Apa ndaimwa mapiritsi, apa anoda chikafu, ndanga ndaonda kuita kadiki. Asi nanhasi mukandiona munofunga kuti ndiri negative nekuti ndinoteedzera zvinodiwa. Back to my story. Ndaizotorwa nevezvipatara vachindipa chikafu. Taenda kusupport group kwandaibatsirwa, ndaipiwa chikafu kusvika ndatova munhu. Mama vangu vanga vakugara nemumwe murume yeye akazovarova, vakabva vadzoka kumba kuvabereki vavo. Ndipo pandakatanga kugara namamu. Ndakashingirira chikoro, mama vangu vaishungurudzwa. Ndikasvika pakumitiswa nemukomana wangu, akauya akazondiroora. Gogo vangu havana kufara nekuti sister wangu anga abvisirwa, ini ndikabvisirwa. Pandakaroorwa ndakabva mumusha umu ndichiuya kuCape Town, mama vakaita move out, vakugara vega. Sekuru vakashaya 2020 nekuda kwemushonga yawakanga wazoisa mwanakomana. Wakaramba kureurura. Ndichauya nenyaya yacho ndichikuudzai zvakaitika. Ini ndine mwana wangu 1 akutosvitsa 3 years this year, ari negative. Ndewe murume wangu anondida sezvandiri, anodada neni. Amen. Kwamuri ikoko, kana kuri kuti muri kugara nevana vamunzwa kuti vanorwara, vedwe vapei chikafu, because mapiritsi aya anenge achida munhu anodya. Nditi alright, ngaipinde munyaya inotevera. Hi Tete Glory Makadi, I've been listening to your stories religiously for a while. Nhasi ndangoti ndiwe nestory yangu. I'm a young woman, age 21, currently in university, now 3rd year, but handisati ndawana attachment. Hapa nepane story yangu. My mom and dad recently separated. It's been at most 3 months now. The reason being my mom cheated, but ndakanzwa kuti dad vane problem. I have 3 bride siblings, all girls. First one is now in advanced level, secondary form 1 wekupedzisira grade 2. Saka ndipo vakaziva kuti mai vakachita. Vakatora message ndokusendera hama dzavo nedzamai. Ndokubva tete vauya vakati mama vainde kumusha, family yedu yakabva yatoparara. My first 2 sisters are in boarding school and daddy did everything alone. Kubva mukubhadhara fees, kutenga zvese zvekuchikoro zvinodiwa, ndobva vana vaenda. Amai havana kuuya, I think vakamirira kupiwa zvinhu, asi pamba pakasara mwana 1 uyu wegrade 2. Vanomuka vomugadzirira ivo vachienda kubasa. Honestly, I can say my dad is trying and doing his best. As this is a girl child. I have been abused before sexually, although there was no penetration. And also, vanhu vakandidaro, umwe aiva murume, umwe ari mukadzi. Asi vabereki havazvizivi izvozvo. Back to my story. I'm scared that the same will happen to my sister, but there's nothing I can do. I'm still a student and I need no garana sekuru nagogas close to school. So most of the time,
I am not home. Baba havasi kutoda kuti mai vadzoke. I'm not saying kuti ngavadzokere, asi vane mwana mudiki achiri kuda amai. Imwe nyaya ndeyekuti mai vanondiudza kuti ndisaenda kunoona baba vangu, chero ndikaenda ikoko ndinonzi ignore him, vanopenga. Oh, I can't do that. I love my dad. He hasn't done anything wrong to me. He also loves me. And havana basa nezvakawanda. Ndoita sei naye mine situation yakadai. I don't think they'll go back together, which is fine. I know they stopped loving each other a long time ago. Ndaizvoona asi ndonyarara. I want to distance myself from the situation. Asi, I just can't because of my young sister. I also forgot to mention my dad vakasiya machats amom vachichita mufoni mavo, of which I know both my sisters sought. Is this right? Also, my parents, why do you burden us with your problems? You think vana hapana chavanoona, but tinoona zvese. And I also know anatete influence this decision yekuti varambane zvachose. Zvakaoma. Saka nyaya iripo ndeyekuti mwana ari kuti vedu ndoita sei nenyaya ilicho sister yangu, because anga achishuvirawo kuti mwana anga achigara namama, but mwana anogara nadaddy and daddy ndo vari kuita zvose. I don't know, like you said your sister is grade 2 handiti. Let me go back to the charts. Form 1, grade 2. Your sister is in grade 2, but from the way you are saying things, your father seems to be a very responsible man. Ndosaka vakaendesa masisters 2 kuboarding, vakatenga zvese makusana vanomuka vachigadzira mwana. Handifungi kuti pane zvingaitika, but when you go home, try kuti every weekend paunoenda kumba, talk to your sister. Handiti, taura naye, unzwe even during the week, phone padaddy, utaure nemwana, develop a close relationship yekuti she can talk to you anytime. But one thing that I'm getting from this, I don't know, as I'm getting kuti your father is very responsible. Maybe go sit down with daddy and tell him, daddy, is it possible to track a helper and else utibetsera panapa nemwana and all. Taura nemwana umudzi, anyone touches your booby, if anyone touches here, if anyone touches there, tell me. And you also voice your concerns with daddy. I see kuti mama is not here anymore. I'm worried about our little sister. Can we get a helper? Which anogara nemwana full time achiona kuti mwana ari right, so that zvirerukirewo daddy, because he is a man. I really get your point. Alright, rega tipinde munyaya inotevera. Hai anti, ndiri musikana nemakore 19, ndinoshanda hangu mumba. Ndauya pano kuzokudzai dambudziko rangu. Mumba medu tiri 5. Asi mai vangu kubva ndichikura havandidi. Back to my story, indakasiya chikoro 2024 ndiri form 3. Anti, mai vangu vaisanditengera uniform kana boots yekutangisa form 1. Uniform ndakapiwa nefriend yangu tete. Ndagara kumba kwatete vangu ndichienda kuchikoro sezvo kwaiva kure nekumba. Tete about 30 kilometers. Munongozivawo maprazi zvaakaita. Ndakazosiya chikoro ndava form 3. Mai vangu hapana kana chavaindipa, chero hembe ndaipiwa nemafriends angu. Ndakapedzera ndoona kuti ndakuremedza mai vangu, vanoda brother yangu zvisingaiti tete. Chero akatadza ndaitukirwa mhosva dzake. Ndakakura mai vangu vachindirova ndisina zvandatadza. Zvanga zvakaoma kani. Ndakazotiza ndava muform 3 ndikaenda kubasa. Ndinoshanda mumba, ndinotambira $100 tete. Mai vangu ndinovapa mari yegrocery, asi havatendi. Kubva 2025 handina kumboenda kumba. Ndakazoenda December iyeyi nekuti ndikagarisana namai vangu hazvizoperi mushe. Zvimasiblings vangu kuti vaende kuchikoro, kupfeka, ndini, mabhuku, everything. Asi amai vangu kana vachida mari ndikati handina, vanondituka kani. Hanzi handisi mai vako. Ndakambobvunza baba vakati ndivo mai vako mwanangu. Asi baba vanozviziva nekuzviona zvavanondiita. Asi kuti mai vangu havatsiuriki tete. Ndakatozvitambira. Ndaidzingwa pamba ini kugara mugomo 3 days no food. Ndaizopiwa chikafu nefriend yangu. Mai vangu havadi kundiona chitaura nemamwe masiblings ekune imwe mhuri. Kana shamwari chayo. Mumusoro mangu tete mune maronda. Ndakarohwa namai vangu nemugoti ndichinzi ndaba mari. Apa yanga abiwa nebrother yangu. Mai vangu vanondituka, muroi, hure, chichi, zvinova zvinondirwadza. Ndakavatengera phone tete, vakapa mwana womukuru. Kutaura kudai, pandakaenda kumba holiday, vanga vave kundituka. Zvakaoma, life ndoiziva, ndakabva kure. Ndaipiwa mauniform neshamwari dzangu tete, ndaidiwa nevanhu vakawanda nekuti ndaifara. Ndinombofunga kuti havasi mai vangu kani, because tete ndikavatengera data ndikati makadii mama, vanongoti bo. Zvakaoma hazvo, ndini ndega here ndosangana nedambudziko iri. Please hide. Zvakaoma hazvo, kune maparents akaoma. I don't know kuti how do you manage to love this child and hate this child. Zvinhu zvacho zvinotoda kuti Mwari atibatsire, because also madzimai ngatidzidzei muromo
handimoziva kuti this world was created by the word let there be light and there was light. Kana uchiti hure, kana uchiti muroyi, what are you creating in your child? Madzimai ndoziva kuti muri vanhu vari frustrated nemamarriages enyu. Kumamisha ikoko, kudzimba kwamuri ikoko, you are frustrated, but don't take off your frustrations pavana muchituka. Ngatidzidzei kuva vanhu vanochinja wa mindset. Can we just unlearn zvimwe zvinhu zvakashata tidzidze kuva vanhu vari positive? When you speak life into your children, ndokuudzai, those children, see them 10 years from today, vanenge vachibluma vari kwavari. Ngatishuvirei vana vedu zvakanaka. Guys, ndokutendai nekuna chirongwa kwamaita. Mwari akuitire zvakanaka, tichadzoka zvakare muzuva rinotevera. Nyaya dzedu dzasanyatsorongeka muzuva ranhasi, but I guess kuti madzibata. Alright. Mwari akuitire zvakanaka, tichadzoka zvakare muzuva ramangwana nenyaya dzenyu. Muve nezuva rakanaka. Bye bye.